akasiyana siyana. Rangu zita ndinoitwa Kundai Chitate. Nhasi tiri pano kupai chirongwa The Verdict is Yours, apo patinoshanyira madzimambo akasiyana siyana kumatare vachiita matare avo echivanhu. Zvino mushongora pfuura takanga tiri kwaChief Bushu uko takanosangana nenyaya yemumwe murume aipomera mukadzi wake mhosva yekupinza chikomba mumba mune vana. Mukadzi uya unonzi akazoudza vana kuti chikomba ichi ndisekuru venyu. Regai tipinde mudare tinzwe murume uyu achiparura nyaya yake kuna mambo. Ndinanga chifambisa ndoda kuti ndikuduro pachina. Baba ndeni saka ndini yani murumo. Wakati baba wa ndo. Wote wana sasa bana msikiliza. Gawo jamara ndinanga chifambisa. Ayo zotaka nyaya. Gawata nyaya isusu tukapanga respect. Ndozo ndatowe emphasize. Mawa uzobatanizwa mnako uzoparazana. Kama kuti baba mume unoti baba natokuda kwa uwe. Sandira kuzwisisa. Pamsure chamwe minda yone nyangu na murumo wangu. Ndani kuduro bachina ninge chifambisa yako ndipo. Rugara mese. Ai Yesu sindikana. Ulikuwa na ameni. Au zingai. Ine vana mukati vana vako vangu ni mukati vatoripona saka taurisa mkuromo ndakaenda kuchipatara pale nyaka ndakazotokasakwetusangana madzimai pakaitatakura mukoma wacho vakaenda kugara ini ndinaenda kumba ndaenda kumba chagara mukadzi wangu akazotogara ndaenda kumondora kutengesa kuona kaivana ndazofonera ndati atuyapo unokumba kutoreka mwana kadii katikana kana ndandasara kuyaenda ausitaurisa chamai ukunzwaone zvamunotaura baba zvinonyorwa kutaurisai zvamunoita kana muchipopotana zviyazvi. ngati ndakabva kugarani pare nyatwa ndakaenda kupare nyatwa muswa 14 January ndakadzoka muswa 22 January ndomuswa ndakasangana nemadzimai angu ngoni ndatokumbirwa naba mukuru wangu nokarora mukoma mukadzi wangu kuti vaperekedze musisi wavo kugarani kuchipatara ino pandakabudirwa munoti moti andikuburuka ndaenda kuita madzimai angu kwaenga ino ndaenda kumba nemuntu ndasara kumba nemuntu madzimai anga akazi ndagara kumondoro mandakucheneta mukoma wayo wavo ndopa ndakafonera ndikatuye kumbo kunogara kucheneta mukoma wayo muye mutorechi mwana iri kuno ndopa akauya toko kwaiti ndamushamba ndopa pandingamutaura nana munhu kati ezvamenyu wavo ichi usiku sekunezera kwatoita masei nyengo yakuma usiku vana kubva nyara kati avanoya masikati toko vamushamba vamba akasvika ku7 kuma6 ndopa ndakaudzana vana vangu mani emanyaya zuva rakuuya ratoro apa vanangu vakatsembudza kusazobabwanyu kune munhu akauya pati panapa panapa saka vanandopa vakanitaurira mai kuti adedi ine murume wacho vana akagara namama ungu ataifunza kuti ndimi mabva kupi kuchipatara kuharara vanobva vamanyira mumba vausitungwa namai vavo kutsanangura vandikatikana vanhu vauchingwa namai vavo zvikanzi mhorisa yasekuru vari mumba vasvika kugara mumba mune masofa meme mune vana nasekuru vaya musekuru nanhengeri nemadzimai angu aya murume bada ada kuenda kuchishapa vakumbira mvura bvafugamira nemadzimai angu sesuru masomani nevana vangu ane nguva vabuda mumba vadirekta rodzokundokushapa kwandiri kusaka vadirekta nzirodzokushapa ndei madzimai angu pasina nguva murume aenda ubvaudzowana angu kuti ndinda kuenda kuchigara kune pandakatengesa chibage dautora chibage mari yangu yechibage madzimai angu haana kuzoenda ikoko abatera kwakaendachi murume pane imba yavo akatosvika vaifunza kuti ambuya vaipamba apo zambuya vaiuya pamba pangu ini vachikumbira mapati vachienda kumarikiti ndoimba yavo akatanga kusvika murume ndi akatanga kusvika pamba iye ndobva ataura statement akataura kuna mbuya vavo ava madzimai angu akazosvikawo futi ikoko pamba paipai ndobva ati amashandi murimo ndinitore huni dzakatemwa namba ino pamusoro apo ende kana huni dzandikatemanje pasina nguva vana vangu manje vanga vasiwa kumba kwekwe avabuda vesa vasiwa nekamwana kambuya vaimba kwanguasiwa kamwana kaikai vakati ndiperekedze kumba vanangu vabva pamba futi vakuperekedza kamwana kaikai ndipo vakasangana ambuya vaya zvikanzi mi mwana muteramai wenyeni zvikanzi aiwa asi teramai tikuperekedza mwana wenyu uyu ati anotya pachibunda kubvunza neimba yekuperesiti zvikanzi aiwa amenyu vabva panapa itora kuenda kutora huna zvikanzi ingakumba kutora kuenda kuchigara vanangu bvadzoka ndipo vakadzokera vana vadzokera vana pamba murume abva kumba uyu akabva abva kumusoro futi kwekwe achimhanya abva asvika kubvunza futi mwana wangu pamba futi kuti
iyo rodi nenda kwachakonda iripo here ndaikanzi iripo here ndaikanzi nena mudzimba dzevanhu zvikanzi zvikanzi sei pasisakoni kwachidzika pasina nguva amati vari kusvika wakakata zende neunwana unyaiaa saka ndamubvunzawo madzimai angu auya ndikabva ndatora foni yake vakudzwa nenyaya ati mukamuona munomuziva here kana ndakabata foni saka ndatomuziva pandavhura foni yemadzimai ava hana kuziziva kuti ndaudzwa nyaya ndanaona foto ririmo rakakanirwa kumaimeji ewhatsapp foto rirefu rakatoiswa pakabva ati video maker display yangu inenge matongo ukati prayer chikomba chechi chiripa number 4 ini ndinopedzisira ndakagara display yangu aratozodhiriva naona ungavangavandatirikanikadhirita sekendaa chandikazokwanisa kuita umbo foto remunhu wacho ndikanofotokofa ndikaona date foto yakatidiye munhu wako saka madzimai angu kuvabvunza kwandakaita changamiri kuti ko munhu akayafamba ndiani madzimai anga ari kuramba kuti hapana munhu akauya mukoma akatoshaya february esi muna april akabva pangauswa 22 mukoma akatoshaya february akatoviga ini ndakatumwa kunotora malemoni kumba kubva kumondoro ndichiuya uko ndakaya kunotora mwana ndaya kunotora mwana mubvunzo wangu ungoda hungu kwete ndati mabvira makaita kumusha ndokutsanangurwa here kwaitwa nemurume wenyu akusi chitaura inini mauriro andakazoita kumboko ndaenda kukara ndakadzoka ndopandakanzina namama vafona kuti utore mwana mudiki ari kundinetsa ini ndopandakazina namama uye nemalemoni asisi wako ari kurwara vakuda malemoni bcause vakuda kuti geze zvine chii zvine malemoni ndopandakataura ndikuudzire malemoni muitangira padumbu amai makubaya padumbu isasonibaya padumbu mazozota murume iyi mazozataura apa maura kwaya munhu vana vakaona vakaita sei ndosana ndabvira kumashiro aiva dzokere pamvumo kuti muzienda kuna kwasisi akakupai mvumo vakaenda kukara kuparire nyata tikaenda kuti ndakatonokonfema kukara nyata kwokutanga pandanzwa kuti zona 400 tesimbi ndopanda tota kuna ava handei ndobva taenda ndokutanzi aiva munosudzuka muna january ndobva ndazwa kuti mari yebhasa haisi kukwana saka toita sei ndopakati ayebhasa chinemuripo here kuti haisi kutombokwana ndopfa ndakamuka kusenini ndakaenda mara inova ndaifungira kuti ndokwanisa kukwereta kwandaenda kunoisa chibage kuti maino chibage chikutonetsa mazuva ano ndobva ndaenda kwamai munasema ndashava ndati ndipewo $10 vari mangu aende kupi kukaranda ndakasana ndichionga ndinokupai chii mari yenyu vabva wati ahora ichi ndopfa ndakadzoka kusenini bva ndavapa mari vabva vaenda kuparire nyaka vaenda kupari ndakasana nomumukadzopa nesidzoka munhu anoenda neye kunoonga inini tichienda kunoonga kwekuyi kuti nditsvage mari nditere baba wavo harare ndipo vakafuna kuti mainoti ndanzi kunokukumbura nga achakwanisa kugadzirika izvi ndipo ndakati achindimirei ndingoya ndione sisi wangu vari kurwara ikoko wabva wati ahoraiti inini ndobva nango vandifonera kuti sisi vaivari ndobva wati zvona inini hachakwanisa kuti amainini muye kuno ini ndakuda kuti inini ndichienda nasisi wenyu kuparire kunge kukaranda nekuti havasi kudzwa kuti pamwe zvinogona kuti zvopareshensa zvinoda hama yemunhu iripo vandakati achitaura inanhirikini nabamini enyu ariko kuti muwaudze kuti hanzida kutakura maininiko kubva wati ahora ini ndobva wataura nabamini bva wati bamini sitakutokukumbirai tichinokusiyai kumba totora amainini woperekedza sisi wako kukaranda zvakinzi ahora iti ndobva wauya zveshuwa takasangana pananyandini ivo vachienda kumba ini ndichienda kukaranda tadzoka kukaranda vatasvikira kumhondoro ava ndopa vakafuna kuita utore mwana mudiki ndobva ndaenda kunotora mwana mudiki ku ndobva vandifonera masikati wakandifonera kumasikati wandiotosvika kushamba bvatahora iti saka tikamubva pamagogo motikati tatina isi tindofunga aminovhirira china zvarakaita munhu yendofunga akamira nguva yakareba pepe achitsvaga jege yokuti ajege ichi motikari iye akwanise kubvisa vhiri vanhu vachingomudza kuti munodhakwa kunga amine musingade kubvisa chii musingade kugadzisa mamiti musingade kutinga majege pakaziya imwe rori ndofunga ndaikazopa munhu iye wejege ndobva wacheka bva rabviswa vhiri rebhaisa spare wheel ndobva ndasvika mushamba ndobva ndasvika kumba ndichingosvika kumba ndikasvika papachibva nditi uri kuita basa rokuhura pamba pangu panapo ndobva ndati kondahura nani zvainzi munhu ari mufoni munhu ndiyani ndati munhu upiko ndati inini aya maningirikinayo maimeji ekumastatus aya vanhu vanosenda mastatus vakatowandisa ndombozinde wati kunyepa uri hura kuita basa rokuhura ndakatonzwa nevana kutonzi panapo pakasvika munhu ndisipo munhu iye ukamupereka akaenda kusoro kuya ukateera ukanyepera kuti ndichienda kuhuni ndikati inini vakati vana ndozvavatotaura
ndikati inini panapa murume ndofunga akangobvunza kuti rode kuchicha padei pachikwidza kudai ndichibva ndatoti budani apa ndichina unobvunza mukadzi pachigayi apo kunobvunza kuti kunokuri kutengwa here chigayi chibage ndoda kuwana mari yekuita sei yekuteera varume wangu apa tonditi amai inokuma katononoka chibage chirikutobvunzwa ine chibage ichocho ndofanira kaendesa mabhagiti 6 nemwana wangu ini ndiyo nyaya ndiri kuziva kati akunyepa uri kutohura iyi ndobva watotanga tofonera hama dzangu achidza kuti hure ndabata mwana ine chikomba kunoku hure riri kunoku ndofunga wakapopota papa usiku hwese ndandiduye nemalemoni kumhondoroka yasikangwairwa asingangomuchi vakandituka usiku hwese ndofunga ndakarara pungu takagara vachindituka ndikamuka kuseni amaiguru wangu akafona akati tete ndiri kuyaikoko ndichikutorai tiende kumhondoro unoona atete vari kurwara mudati auyai bva ati zvoni mafunga akakunoona zvikomba zvenyu fana ti zvikomba zvipi handiti kuenda kunoona mamisi vari kurwara ndofunga maiguru wangu achisvika akatanga kuvaudza mwana enyu ari kuhura pana pakamuudzawo zvawakaudzawo zvawakawaudza ini ndiri kumusoro kwaamaingeri kwamaishandiko ndadzoka paipaya maiguru ndopakati ina atete hanjakwanisa kuenda nemi kumhondoro inini mangwana kana ndangobva kumba kwangu ndingobva kumba kwangu ndakazvonangira kuti unoona atete imi zvakwamuri kuti munoda kuenda here kana kuti hamuchaendi funati zvino ndoregera ndienda nhunduye nemalemoni asisi vari kurwara plus ndanaya kunotora mwana uyu wati ainini rwendo rwangu nemuti watosiyana ndofunga ini kuseni ndichimuka amai hamusi kuhura ini handisi kuhura hamusi hamusitengesa hura chi hamusitengesa hura aiyo handisi edzerana ezvainoti mambozi vatimeni vachiti kuna amai vanokupedzisera ndawanzoka Mungu ambaye abashana kurawo zvavari kutsanangura wozvipetika kufoni ini rikanisina namba dzenyu changamira hakuna imeji inouya kana zvandosangana nazvo kwini kufoni kwangu inini hakuna zvazviko asi kana ndine nhamba dzemunhu anenge ndinadzo ndakada kutsvaga maimeji anenge achingopinda pachinotongo avereka ita sachii asi kasina nhamba dzako aizozviva haye hazviitike zvo manje abatere mwana mfana wangu boye gara wepa awa ndinova papa kwa unaze disekube wakaya kumba awa ayo sachema awusulo taura awusulo disekulera mama wali disekuru wakanga wali pai wakanga wali pai umba pai pasofa awa ndeno nyina awa ndeno wanza ana mama ndeno andisekuru wakagara kunga yari basi wakagara kunga yari basi taurisa handisi kunzwazva kutaura taurisa handitezei nodiona kutava wakazodzoka futi ya wachimhanya paraenda hako mwana unotore mufuti vana ungani unotora mweka akurasa it's all right. Amai mwana una sekuru wake sekuru andambowapinza mba ndopa baba bangina babaroti vanodarika nevanhu ndokuva vanhu vachinja nongodarika vachikumbira mvura andamaza andi mata ndakumpinza asi chokwadi munhu akadarika nemupenyu munhu kwete munhu akadarika mumwe murume nepamba achibvunza dhodha kuti kwete ushu zorai mwana ndokwakaimba inini kamwakapita kundosvika zorai mwana mukomana tarisai mune zvakuita vanhu vakutoregera kana havana amai noise aya mastatus nefunga unenge une nhamba dzevanhu vanenge vachinda mastatus mwana angazive foto mwana angazive ungodaitobvati ndikaona mwana akotwa ero nai haunyara here chifi ndinotonyara pamusoro chifii ndinotonyara chifi
baba akasara vasitetera mwana vakati foto yakapinda foni ngemastatus yakapinda sense kana and the number that vanhu vanosenda mastatus avo handitiwana anosenda mastatus avo See guys, the work is so hard, I say so. Munoma mpopoto. Usaku kuti tinochikari mimi notuno popoto. Sikusaka nyaya so zvairi. Imini sigai. Unoona rwesa mino nakutaura zvakanaka. Muda kuti zvitese. Chenjera. atamboita kutaura nawe. Mwanangu wadzoka. Munhu wakamona ari pai. Pamasofa. Unatsomuona munhu. Ndiye. Endai. Ndako mwanangu. Amai. Uda kumufana wakuhunira urumpe. Basadza utoratidza kuti vana urumpe. Munhu unomuzera bachai foto. ai munhu yatizivi Amuzera. ai munhu yatizivi Amuzera zvose. Makura dare muchichi wewe. ndatopaandikuti vachana nenyaya yekufambisa Vaendi kuti munohura. Munai mamai takazobvunza panext door penyu ati makangena panext door musoro. takazomuratidza foto iri rakati zvochokwadi akaona Ndomuziva yakasvika nekumakasvikidzana pamwe. Tovadaidzere kuti tokwanisa. ngavadai Tisakanganika kuti matinimi panzi mimi makati ndaundotsvaga huni kumusoro. inini ndakaenda kuchigaya ndakaenda Kumusoro komainzi muda unotsvaga huni dzenyu kuna amai ava pamusoro kwedzimba dzenyu. Amai ava pamusoro kwedzimba dzenyu. Saka tikavachiedza kudari kunoku vane kupupurira. unopupura usimaoni nematauriro anoita Vakauya vachiti makauya naiko toti kudii. Muratidze kuti mwana ataura kuti mama enda kuchigaya kugaisa chibage. Chigaya cheZambia Ko inini chazokupai kuti munhingirike mukwire dare muchibva kwasisi. Chii? handisi kubva kwasisi musi wayo wandakazinhingirikina baba vangu pandakarongedza bhegi wakabva tichirongedza bhegi robva waendera futi ndofunga sisi wangu washaya inini sisi wangu akushamisa 20 February baba wabva wanditi yaurongedza hendi dzangu ndakutotengesa stendi ndatoona munhu akakutotenga stendi stendi yoda kutoitengesa kugoza pana benefit yangu mukuhura pamba pangu ndipo ndakati zvona inini ndichiri kumboivi ndovandakana amai aiyoyo ichimboigara kunonaamai kumboku ungatsanangura tembomaona maishiya. Amai ndakupai kuti tizive kuti mimi mwaenda zvisina basa. Unofanwa kuuya kudare waine chakupinda chacho. Chimwana tabata isu mwana munobata iri mwana tabata. Kasi ndoda kuti mudzokere mumba kwenyu. Mumba kwomurume wenyu. Munonobva muchibva ikoko. Mazvinozotaura. murume uyo ari kundituka kuti ndizokwira dare kudai so ari kundituka inini hama dzangu dzese murume uyu ari kundituka achifamba akaudza mukuu changu chairi kuti kamukubata nyama yakubvira kuti chikomba mukuu wacho ndofunga nyaya iyi ndakabvunza nauyu mana zvokuti ndakasvika chita chinosvika ndikamti ndatanga mubvunza mushoko rokuti kumanga muchiri kupi zvakanzi kumba ndokuziva ndoshoko rakandipindura ndaitobikira vana ini negumbo rangu ande atoza kuti murume haafambi anenge ari pachivanze haana kwaanoita sei kwaanenge right adzoka pamba apo pasina mazuva mashure atezvaramashana Akakubvunzai. Wakaputwa zvaataura. ndakapindura Makati amirai ndakati ndancho ndakandongo chiri kupinda ndancho kumba unokuziya. kumba ndapotumba ndokuza ndakangoti ndanchiwe ndandimurozi Mamurozi. Kasi makafuna nguva yekuma kwenda kuti. ndikavafunira kuma2 Makasvika nenguva yekuma. 2 dzemasikati Mazosvika kumbangura. ndasvika kuma6 Saka dai mamuri ndimi mainzwa sei kuti munhu ati kuma2 ozosvika na6 tomboti ndimi ndopashamba vapashamba paniswa netsoka kutobva pashamba mutivi ndomufanira kukudza kuti ndaibva kwakumondo motikari kambogurunwa nechibviswa makazovantsanangurira here zvazvaita ndikavatsanangurira zvese akati uri kunyepa uri kuhura pamba panapo
saka bwari kundituka ichendevhite kuti urikuita basa kuhura pamba panaka hura pamba panga urongedze zvinhu zvako sendi hamuda kutoitengesa ndofunga ini ndikadzokera kuparenyatwa ndikatora mari yavo yesimbi vanzi simbi aichaita zvainzi kuna munhu akabhadhira ndofana kanotora mari yesimbi baba vakaitora mari iyoyo vatondifonera manheru vachirwa mablack label achiti mari yendi kutoidya inoda kutoidyira svoto ukaishandira mahara amai pamusoro mungatendedze dare kwakadoka nyaya iri pachena mwana norunhu rwaamai mwana angatauri pane eji yemwana ingonzi anganyipa but zire ratorwa kaniri kamafana kuti muchikoko yemimizera nemwana achitaura chokwadi nekuziva face pafoto nemunhu wakawana vachitivha kuchikoro handiziva rimwe chete vachiwana vakagara pai pasofa muchete ndasekuru pane pamafamba tingatiswere kuenda kure asi mwana angati chako kuna mai chimanyema baba pamusoro mwana kau anotichidzira bhake zvokuti ameni ese mwana yabva kusena asina chaadya ndofana mutenda unotika chako pachina anototaura kuti kana ndiri baba wako usaende mwana iye hana chaadya kubva kuseni kana uri baba wako usaende unotinga chikafukodya hana kudya izvozvo kuti kudini zvinokuitisa nababa ekuda kwenyu ndimuri kukonzeresa imi ndimuri kukonzeresa kuti inozi munhu wese kana ari kufamba murodhi atoona kuti mwana uyo haana mai kana mapfekero akaita hembe dzake kukonzera haana amai amai vake vari parefu Alright, imimi chita izvo mataura namama kuti munodai munodai sarudzo yavo mukudzokera mataura namama tosangana kudari kumutangami bozi vanangu ava vatoparisa nenyaya kuti vagara darame vavo saka uyu mwanangu akatoenda kumunda zvaudzire baba wavo iri zamu rangu irao haufokuona chiso chakuda kukwira zamu pamata zero richiudzwa mushoka yayo after owenini ndakatombokiya imba edhuriri zuva rauya manyaya ungati kangotaura nyaya ngwadiri tabvunzana kati akarara chifunga nyaya ndamubvunza kuti azviziva sei kusenseni asvika usiku kusenseni akangoda kubuda panze ndakati aiva mbude kamadzimai takatoenda ndikati mbude musina kutsvaira kana chivanzana sei munhu anga asipo mutsvaira chvandopa ndikakiya dho chiye tinazotaura nyaya irimu no akapasa dho akabuda panze akandaremera muyambi village ndirangu nikugeza ndega atitukirirai panze achedza panze andi ndirangu nikugeza ndega ine ndichatonyengwa kwatitati ndanyengwa achitaurai panze indatomboda kuti titaure nyaya tipedze mumba medu svika shumbu dzedu dzapera tirimu asi akapaza dho akabuda panze ini ndakazosuduruka inini ndakaenda panext door ndaenda panext door titiza hondo kosi ndandikwanise kumira nemakumbo ndikumira nemadhoo saka aida foni yemanje nga ndinayo foni inga ine foto remunhu ndoyaida kutora foni akasvika kugwaza neshambo akandirowa akachanganira neshambo gatsa ndikarasa matonga ndikandora shambo akatobatwa nemanext door aida kurwa nemanext door manext door ndiyakazi yakabata akada kumura kusvika nditaurisa munhu akadai nenyaya yakadai aida kurisa foni kuti adiritechi mafotos ayo right ndatora foto iyi foni ndinayo uye akabhatiza nerisiti rongo resimbi ndokuharara mvaina naro kumhuru bhazoenda kuharara chasingazive nini adatora mari semashoko angataura kuti ndakuna kuti chigombo chagadzirwa nei ndanga ndabhuloka mari kuharara saka ndazifuna nabanguru vasi kuziva ndabhuloka mari ndokwangari akatora mari yamunani nabanguru anga nemurume mukoma wake waichendera ndiye akazotora mari yangu andikazofuna ndakachitore mari yangu ndakuenda kukarara tiri mari ndobvakwaitisangane mushambo kisvika usasangana mushambo ndafuna ndikuyopiwa mari yangu yesimbi kuti ndiendokarara banguru vacho vakangosvika vati vangwawira naye vakangosvika kwandiri nini kuti mune foni iri ndikati afoni handina pairi svikanzi asi ukwanisa kupai mari yenyu yesimbi kana musina kuti pachi foni vada kudirita chi hombowo andimona ndipo ndikati maifoni pairi handikwanisa kuiwana bcause iri mota munhu ane mota vachatobuda mushamba muno chatedza kuzotsvaka svikanzi akana musina foni ndopa akabvisa $100 vapa mukadzi wangu $100 svikanzi ndotenga chi foni ndopa ndikati inyaya ika ipolisi kesi yamukuneka ndovandaenda kuripota kupolisi kushamba ndobva watofonerwa nemurodhi achienda kunondo kwamburi ndokwandikazotera mari yangu ine nchinowa pafoni ndiitora foto nditore mari yangu ndekuchipatara ndomatera ndikazoita mari yangu yesimbi paita foni banguru ndo vanomukadzi afa anokadzi afa manje aichengetwa nomukadzi wangu ndovakazoya vachita foni akainachada ngurumende anetana inoti kunge takanyamumba anomira parodhi munhu sandingachidarika wese andingachingomudaidzira yemunzwe zviri panapa kana pari kudaisaka unongoti mari yeyesimbi mari yesimbi ndivavanga vafuna banguru vada kutiza nemari yesimbi banguru vakati vakatiza nemari yesimbi vamini ndokupai chii ndokupai mari yenyu vapei mari ndakutombotyira wana kusokutara kwaita kuti hamukadzi anchimuda pasina ngani kuti lopa chinhu kuti ndiyana sekura bhozi asekura vangasviswa saka kuti akuitsa sekura sekura vanga vakasevha mufoni kunzi andiyo
ndakazati vamwe vakandisegonza andilo makondaktsi avo anga asiri paredio anga asiri pabhuku anga akaiswa kumafavorites ndosita ranga ripo ndo foni yapinza message kwakanaka here right saka ndakazotsvaga nhamba dzaishandisa pandakada kuti ndinitrai kudzisa mari dzavaisendisana kucentral dzasiri registered ndakaenda kuekonei ndokwazonditsvagira uyu munhu anonzi Liberty Mutese kwanogara pasoma primary school plot 106 zvose ndakazviwana hamuramba nezusu anoona nevana anosara vahere munhu aite nyaya ndiyani anonopa anzani ibatani Liberty Mutese Mutese panonopa yakaita foto usiku iri foto iri ilichengetika tosara navo pamusoro ndozakabvunzwa fai but murume ndaatira kundituka kana kundishambadzawo nyika inozara kuramba achida kuti ndakabata mukabvine chikomo Right, makachena kamwe Masinga Mane,